Madam Boss vakapa masofa matsva kuna amai Jilimba, asi tsamba yaamai Titi yepafacebook inoti uhu ushamwari hwemanyepo. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwewo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Nezuro taive nemufaro mukuru chaizvo apo Madam Boss vakashamisa amai Jilimba nemasofa matsva. Asi amai Titi, she threw some shade on a Facebook post iyo yakanyorwa nerinofungidzirwa kuti nderimwe remaghosts accounts avo, sezvo amai Titi has been teaming up naamai Jilimba for mavideos lately. Even pakaitwa launch yavo yebhaisikopo rinonzi Lost in Ashes. So ghost iri ranyora kuti Madam Boss naamai Jilimba vari kunhamo kuwadzana, vatove mashamwari, isofa rakonzeresa. Basically, she's saying that their sudden friendship is all because of the sofa gift. Mai Titi vabva vapindurawo mumakomensi nechepazasi vachiseka vachiti, yes, ghost iri rinopenga njere chete. Posti iyi yamutsa mutauro pamadandemutande, vanhu vachiti zvine basa rei, regai amai Jilimba vapemhewo, ko ndivo vadii sezvo vanataira ava vari kutambira ma9,000 paFacebook pamwedzi. Iri sofa rine munhu wese ari kutaura pamhepo, kunyanya nenyaya iya yakamboitika yekuti zvinonzi amai Titi vakadzinga amai Jilimba pagroup photo kuairport, iro ravakatorwa nemanigerian celebs ayo akauya for Lost in Ashes premiere zvikaita ruzha. Mai Titi vakambonetsana zvakare naMadam Boss kare, so havawirirani zviri pachena. So kutambira gift iyi nekupema kwakaita mai Jilimbi, zvese nekuenda kunhamo kuwadzana naMadam Boss, zvakabata murawashe wedu, zvinova zvakaita kuti post iyi ivepo. Mura was just expressing herself. Isu tinongovada vose. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.